Munomangarirwe. Eh. Wamutongana nevari kupi? Kangani? Kapiri. Nenyaya yami. Inini ndinhau yaSteven Chimango murume wangu. Saka abuse. Mari? Ai? Akuyabusa. Akuabuse. Anogara kupi nekupi? Murume uyu anonzi ani? Steven Anonzi Steven Abuse. Chimango. Nyanyelwa nani Toshiba? Chimango. Chimango, right. Nyanyelwa Toshiba. Mugara uko. Wazanai. Toshiba enda kudai. Toshiba aperekedza musungwa akasungwa uyu. Mirai anodzoka. Garai kumashure kwangu. Asi nyaya iyi ndeyokuti kana iye abvise unoda murume munyariro. Asi kubvuma kuuya. Anotoreka kuseni. Anotorwa anokuisa Ndanonoka kuuya achindirambidza kuuya kuno. Endai endai munyarara. Tobata musafa kumuudza Toshiba ndoachitaura navanhu vanenge Manzo. Kana tichabvisa kind of abvise ndeye. Akazviita sei? Murume wangu kugara tese. Saka takanga tichiga patiri kutoga izvo tiri kutogara tese. Tarisai vanhu vese vanzwa. Izvo tiri kutogara tese. Saka problem yaari kuita ari kundirova. Izvo ndine ndine foto yekundirova akandiita ndikabuda ropa hembe kudoko. Pamusoro pazvo anga ane hembe ane mumwe mukadzi wechitwo. Akanga ane hembe dzaakauya nadzo kumba hembe rakazara hembe mapfimbi nemibhutsu nehembe dzake dzese dzadzingawachwe kumba kwake nemukadzi wake achitenza newachiwo nehure rake. Ndobva ndatora hembe ndobva ndawacha. Ndapedza ndofunga tapedza 3 weeks ndobva ndopaakandirova kuti ndaenda kunhamo nevamwe. Ndichingosvika panhamo zvikanzi ini ndauya kumba ndakusvika usiku ndikati ah ndofunga tapesa ngozi yakauya nemota achiuya achibva kunhamo achinotenga hanzi hwahwa here. Saka paakauya kumba iye akandisvika ndabudawo nevamwe kuenda kunhamo kuya. Saka ndopa ndakasvika ndikati ndauya nevamwe zvikanzi zvonzi ndakushaya kumba ndangoenda kupinda ndauya kunhamo kumwe handikuda ndiri kunhamo here. Zvakanzi Alright, chande kumba. Ndakati ndobva ndati ndichisvika nevamwe vangu vanoti ndauya nevamwe tichadzokera nevamwe chiite sei chimbomirai nditange ndambonigirwa nevamwe pana motozodzoka. Ndobva tanga kundorota ndimbokurambire kuenda kumba. Ndobva ndaenda kumba. Yakakuroverai panhamo. Kunhamo ikoko. Panhamo ipapo? Eh. Ndopaane hembe iri mumufoni mandakatora kuita. Pandirambidza enda mapurisa manheru acho ndakandirambidza ndanyarara handina kuzonomangara kana ndisiya zvakadaro kana kuti ndisiye zvakadaro. Pangojamba one day rimangwana acho ndopaakabva ati inini ndinotengesa ndinoita basa rangu remuoko pamusika ndikabva kubasa zvikanzi ah inini handisi kubuda nguva ino handisi kuita sei handisi kubuda ndichabuda mutime time ndati apo ndisima ndabika ndobva ndasiya ndaisira mvura yekugeza zvese ndobva ndarongedza vandaenda kumusika ndaenda kumusika Ndobva ndafona ndichifonera shamwari yangu yepanext ndikati ah, or murume wangu arimo here mumba ndoda ita sei ndoda kuuya ndimene ndaide chii zvikanzi ah havapo vatobuda nesecho vakatochena chena oh vana kukata foni pandatoti ngendiende kumba ndobva ndasvika zvishuwa pandaona secho riri mumba asi anga atakura dzimwe hembe dziye dzaakamboya nadzo dzakasviba ndichiwacha dziye ko hembe dzatakurwa kuchiudzii Ndobva ndachimutsvaga pandamuwana ndakati peyo hembe watakura hembe pakuita sei usina kundiudza zvikanzi hembe ndadzosa kumba kwangu ndadzosa kumba kwenyu pamakambodzitora hembe idzi makambodzitorerei muchanadzo orit chindipai mari yekuwacha kwandakaita zvikanzi aiwa inini handitaurire izvo zvokumukadzi wangu ndati aho ibo ndopandakazotsvaga tochibvo ndobva ataurira nyaya ino zvaakandirova Izvozvi kumba kwedu hazikanwi ini na kumba kwavo handizivi. Tiri kugara tese ndane gore nemwedzi tichigara tese. Pamusoro pazvo ari kundiwa akambona izvi nezuro chaiye chaiye akandona ndakagara pamusika nevanhu. Alright, munaniswa munaniswa feka mai. Vanozoita kunyanyisha. Munhu umwe namai. Iyi inoda muridzi. Saka unaniswa anouya uchitorwa taura. Anotorwa.